Ndakaunzwawo nekufara ndichito ana sekuru nana gogo anotichengeta prison pamwe chete nemutungamiriri wedu baba vedu vemuno muZimbabwe vaEmerson Mnangagwa. Ndakaunzwa mwoyo wangu nekufara kuti ndandisina tarisiro kuti musungwa angatokwanisawo kubuda achinoonoonawo munhu akashayika. Inini hangu vakandichengetawo zvakanaka, takaendawo kurufu, ndaitofambawo semunhu asina kusungwa. Iyo mhosva yakakupinzai muno yanga iri ichi? Yanga iri unlawful. Ndobva mapiwa mazuva mangani? Ndakapiwa 2 years. Saka batu maseva chimi? Ndapika 9. Muzvimubato maoko zvamakadzidza kuti vamwe vanodzidza kana kugera, vamwe vanodzidza kurima, vamwe vanodzidza kupfuya huku, vamwe vanodzidza kuita auto mechanics, motor mechanics. Imi makafarira kudzidza chii mukati? Mukati ndakafarira kudzidzawo ndakukwanisawo kuitawo kana zvekurima, kuchengeta huku nekusona. Zvinhu zvandikutaura izvi ndisati ndambozvitawo ndiri panze. Saka ndikutoona kuti nekushayikirwa kwandakaitawo namai apa ndakukwanisawo kuziva kuti ndakadai so ndakukwanisawo kuchengetawo mhuri yangu nevana vakasiwawo namukoma vari kumba kwandichange ndichisvika zuva ranhasi. Mune vana vangani? Inini vangu chaive kubereka ndine 2, pabati 2 vakasiwa namukoma. Ndingangoti pamhuri yese yeZimbabwe chandingangokwanisa kungotaura ndechekuti chandanyanyobatsirika nacho stereki chandikunzwawo pahana yangu kana papfungwa dzangu ndechekuti inini handichada zvekupara mhosva. Ndo chinhu chekutanga chandakadzidziswa neRehab, kunzi maoko akashandisa maoko ako unokwanisa kutoyambutsawo kana mumwe munhu. Kana pane vanozokwanisawo kuda kundibatsira vanenge vane basa kwakewo, vanokwanisa kundionawo ndoendawo kubasa ndikwanisa kuchengetawo vana vangu nevana vasiwa namukoma. Ini paupenyu chandinacho chete ndingori nelicense. Class 4. But zvoti papa ndakabuda ndakakwanisawo kushanda setariro yandinayo ndakunotorawo class 2 retest. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Muri yeZimbabwe zita ndo Professor Tafumanei, tinosangana nemimi vatariri vepano paSly Media TV. Tiri kuno kubhindura prisons. Kuya zvekare kunonzi nekujere kubhindura rinonziko chawagona hapana. Zvine zvazvinoreva izvozvo kana topinda mazviri handitika inzvimbo yokuti kana wasvika unobva waitwa reform, wobuda ikoko wamumwe munhu unenge wakutarisa kuti kumashure uku zvandaitadza zviya zvandisingafanira kunge ndichizviita zviburiridzana nasekuru vanenge vari mukati memaprison vachibatsira vanhu kuti vareforme. Ndo nyaya yako mazuva ano iwo handitika. Panapa ndine murume ari kufara zvikuru nekuda kwechirongwa chaPresident Emmerson Mnangagwa cheAmnesty chaburitsa vanhu. Nhasi uno tiri kuno kujerere bhindura. Rekai ndivachingamidze pano paSly Media TV. Mukoma makadini? Tiribedu makadiwo. Zita rakazara ndiani? Thomas Shadrack. Mukoma Thomas Shadrack, ndoda kutanga nekuti nematambudziko nekusiyiwa naamai uyezve muri mukati menzvimbo ino yebhindura prison. Matambudziko akaoneka. Ishoko rokuti amai hakusina rakasvika sei? Rakauya nevana indogara kubhindura kuchipadze. Ndakasungwa. Pandakasungwa saka mai ava vakauya kubva kumusha kuti vagare nevana. Ndiri mukati meusungwa. Ndakazonzwa vana vachiuya vachindiudza kuti gogo vari kurwara. Ndakabva ndati ndofunga vakarwara kana 3 weeks. Vana vakazongouya ndisina chandaiziva, vakasvika pabhindura prison
vakataura neanagogo nanasekuru vanenge vari papo pane inonzi rehab, ndo kwavakabva vanosvika kuofisi ikoko, ndobva vataura kuti muna baba vedu vari panapa vakasungwa, sada kuvazivisa kuti ambuya vaita se vashayika. Ndo pandakabva ndasedzewa, ndakabva ndaenda muofisi inonzi rehab. Ndasvika muofisi yerehab wakabva wasedza pakauya munin'ina wangu nemwana, ndo pawakabva wandudza kuti ambuya kuchisina vaita se vakashayika. Ndabva ndangoti alright, senina ndiri mukati meusungwa handina zvandaifungidzirawo kuti ndingatokwanisa kuenda kunoviga amai vangu inini. Ndakazona ndangosedzwa nasekuru nagogo, ndo maofisi epaprison atoti sekuru nagogo. Vabva vatiti vakundibvunzawo kuti ndiani, ndakavaudzawo kuti ndaamai ndogara pakati. Ndobva vazondiitirawo zvakanaka zvekuti vakakwanisa kundiperekedza kuenda kumba musi waivigi wamai. Ndakatosvika bhodhi yavo yange itorimo mumba, takatogara, vakatoita board view, vakapedza takatoendawo kumakuva. Asi ndakaunzwawo nekufara ndichito anasekuru naanagogo anotichengeta weprison pamwe chete nemutungamiriri wedu baba vedu vemuno muZimbabwe vaEmerson Mnangagwa. Ndakaunzwa mwoyo wangu nekufara kuti ndandisina tarisiro kuti musungwa angatokwanisawo kubuda achinoonawo munhu akashayika. Inini hangu vakandichengetawo zvakanaka, takaendawo kurufu. Ndaitofambawo semunhu asina kusungwa. Kureva kuti saka makatobuda musina kuiswa cheni mumaoko. Ichokwadi icho. Muritori free. Ndakatopfeka hembe dzekumba chaidzo. Musina kupfeka dzemuno mujeri. Ndandisina zvekuti vanhu vanga vasingatoziva kuti ndakasungwa, havana chavaitoziva kuti ndakasungwa. Ndofunga vaitoziva kanoti hama. Ndokuti rehab zveko. Vakatokwanisa kutozvizivawo, pamwe vanga vakutoudzwawo nehama dzanziri padhuze kuti uyu akasungwa. Saka ndongotendawo president vedu vaEmerson Mnangagwa pamwe chete nevana vavo maprison officer andiri kutaura, vakandichengetawo zvakanaka. Amai vakanga vachinzwei? Semunhu anga akura vaingonzi BP sugar. Saka ndina hangu zvandati ndakunatsoziva sezvo zuva ranhasi randiri kutaura ndorandaitisa kuti ndikwanise kubuditsawo napresident vedu Emerson Mnangagwa. Mazuva angu ekubuda jeri anga asati atokwana. Anga achikwana rini? Ndandichifanira kubuda 2 July 2026. Asi manhasi uno mazonzi endai zvenyukumba. Ndazonzi endai zvenyukumba, ndikutonzwawo kufarawo zvakanaka. Rakasvika sei shoko kwamuri rekuti nemiwo muri pakati pevanhu vari kupiwa amnesty? Shoko iri kusvika kwarakaita handina kuita zvekuudza uri kuenda kana kuti chii. Tichitaura nyaya dzekuti tiri kujeri pane anenge achinzi maB class. Saka ininiwo ndo muchidanho changa ndiri chemaB class. Saka panga pachingodanidzirwa mazita akusi kuti ndindega ndangobuda. Tatobuda takati one day. Asi ndingotendawo chete kuti akabuda zita renyu makanzwa? Ndakanzwa kufara. Serious? Ndakafara zvisingaite. Ungotoziva kuti muri panguva yekuti muchiri kuchema amai, asi munguva iyoyo yekudonhedza misodzi yekusiyiwa naamai mubva mazonzi futi mabuda, toti amai vakauya vakakusunungurai vari kwavari ikoko. Ndopandiri kutaura pai kuti ndotanga ndotenda Mwari, ndobva ndatendawo president vedu wenyika baba vedu, nokuti ine pandakanzwa ndafirwa ndakabatikana zvisingaite. Asi kubvawo musi wandakazongonzwa ndakusedzwa chinzi ati akukwanisa kuenda kupi kurufu kwekwe, mwoyo wangu wakatombosunungukawo zviri nani, ndakatokwanisa kuenda kurufu nekuzobudawo kwandaitawo nhasi. Nezvandakadzidzawo ndiri mukati momo, nemhosva dzimwe dzataiparawo tiri panze singatoziva kuti imhosva. Apa ndave nekudzidza nekuziva. Iyo mhosva yakakupinzai muno yanga iri yechi? Yanga iri unlawful. Ndobva mapiwa mazuva mangani? Ndakapiwa 2 years. Saka bati maseva chimi? Ndapika 9 months. Hongu. Atadzokera pane nyaya yamadena iya yekuti through rehab iri kuitwa pano paprison, paBindura prison, mune zvinhu zvamakadzidza. Ndezvipi zvamakapinda musingazive mukati umu zvamabuda maakuziva? Chekutanga chandoti chandanga ndisingazive chandava nekuziva. Chekutanga ndechekuti ndakuziva kutya kupara mhosva nekukwanisawo kushanda, kuziva kuti mari haipere kunaka kana kuti iwande unge washanda.
kumwe muzvimubato maoko zvamakadzidza kuti vamwe vanodzidza kana kugera, vamwe vanodzidza kurima, vamwe vanodzidza kupfuya huku, vamwe vanodzidza kuita auto mechanics, motor mechanics. Imi makafarira kudzidza chii mukati umu? Mukati umu ndakafarira kudzidzawo ndakukwanisa kuitawo kana zvekurima, kuchengeta huku nekusona. Zvinhu zvandikutaura izvi ndisati ndambozvitawo ndiri panze. Saka ndikutoona kuti nekushayikirwa kwandakaitawo namai apa ndakukwanisawo kuziva kuti ndakadai so ndakukwanisa kuchengetawo mhuri yangu nevana vakasiwawo namukoma vari kumba kwandichange ndichisvika zuva ranhasi. Mune vana vangani? Inini vangu chaive kubereka ndine 2 pabati 2 vakasiwa namukoma vese vaitogara namuchembere pakusungwa kwangu kwandakaita kunoko. Vadzimai venyu variko nevana? Vadzimai ndakasiyana navo musati mapinda mukati muno. Saka pane zvamakadzidza muri munomu, ndezvipi zvamunofungidzira kuti munoda kupfuurira mberi uye munoda rubatsiro pazviri kuti hatingati startup muda rubatsiro rwakaita sei pakuita chii? Ndingangoti pamhuri yese Zimbabwe chandingangokwanisa kungotaura ndechekuti chandanyanyobatsirika nacho stereki chandikunzwa pahana yangu kana papfungwa dzangu ndechekuti inini handichada zvekupara mhosva. Ndo chinhu chekutanga chandakadzidziswa nerehab, kunzi maoko akashandisa maoko ako unokwanisa kutoyambutsawo kana mumwe munhu. Senini papa ndatoone mabasa anenge 4 kana 5 anga ndisati ndamboita muupenyu kana kudzidza nezvawo, but zvakabudikidzirwa nevandiri kuti verehab pataiva tiri musungwa imomo. Saka chicha pane zvamadzidza izvi ndichipi chamabuda unopfuurira mberi kuti mugone kuchengeta vana venyu nevakasiyiwa namukoma? Chekutanga ndechekuti sekurima handobvira ndambozviita, but ndaiona muchembere wangu anorima tori nemunda. Ndo chekutanga, nekuchengeta huku nekusona. Ndo zvinhu zvandikuti nekudzikamisa hana yangu zvisiri zvangu ndisiyane nazvo, ndakakwanisawo kushanda ndinowana zvangu. Mune phone number here kuti munhu anozokubvunzai kuti zvauda kupfuya huku uri kuda mari kuti utange, kana kuti uri kuda kurima uri kuda mari kuti utange, uda kutengerwa chiko mageji here kana kuri kuda kusona uda kutengerwa machine here, tingawane here kuti tigozokuitai follow up kuti musiye nhamba kune vari kuona izvi vanogona kuti mukomana uyu ndanzwa tsitsi nekufirwa kwakaitwa namai vake uye ndanzwa kufara kuti pane zvimwe zvaakadzidza amujere munhu akwanisa kunozvimirira ari ega, ndiri kudawo kumubatsira. Munowanikwa sei tichibva panapa? Tichibva panapa semunhu ndiri kutaura hangu chokwadi changu chese, nhamba indaiti best nhamba yangu inini ndo yemufi akafa uyu, yangu foni yakashayika, asi ndine munin'ina wanguwo zvangu wandinayo kuti kana dziri nhamba pamwe ndogona kufanoshandisa idzodzo inini ndisati ndavhurisa rangu online. Asi kuchipadze mune pamba pamuri kunosvikira kana kuti pamagara mamuri kugara? Ndine pamba pandiri kusvikira munani mustreet ipiyo pa 556 Chiedza Road, Chipadze Bindura. Hongu. Tikuitira kuti kana foni dzikazotadza kuita through munhu anogona kuuya direct achitoita achikutsvaga iko. Mashoko enyu ekupedzisira kutenda vana sekuru vama muchibatanawo mukati umu uyezve mutungamiri wenyika. Nini chandingangotaura ndingangoti pane mutungamiri wenyika baba vedu naana sekuru, kutenda kwangu kunogona kuita kushoma, asi ndiri kutokumbirawo kuna Mwari ngavawane wawedzerewo makore ekurarama panyika kana zvose zvavanoshawawo zvione kusumukira. Kune vachiri kutora zvinhu zvisiri zvavo kunzoko munhu vati kudii? Kune vasiri kutora zvinhu zvavo kunzoko zvisiri zvavo vari kuba, matauriro andingangoita ndeyekuti kujeri hakuna kunaka. Kujeri unodzidza kana uri munhu unogona wakapara mhosva nemistake kana kuti sezvo mazuva ano vanhu tikudhakwa tikuita sei, asi seni zvangu inini ndasvipira mati pane zvese zvakaipa. Saka ndingoti tose vano muZimbabwe ngatiwirirane maoko edu. Wangona chitona maoko ako maviri, makumbo ako maviri, maziso uchiona hauna chinokutatsisa kurarama. Ndo zvandingataura. Muri kupinda chechi here mukati? Tinonamata chaizvo. Makapinda muchinamata here makazotanga mamukati? Ndakatanga ndamukati ndiri panze, zvichechi ndaitongonawo sedambe, asi ndamukati ndatonatsoona kuti chechi inobatsira. Hongu. Ndezvipi zvamunorangarira zvamakadzidza kana zvamakawana kana shoko rinobatsira ramakawana muri muchechi paiparidzana chaplain? Shoko randakawana ndiri muchechi nderekuti wese mukuru kwauri mukudze, mazuva ako ekurarama akwanise kuwedzerwa panyika.
wakatukwa chingoita sei usina kuzvinzwa unokwanisa kubatsirika mukurarama zvinyoronyoro. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Tinoda kutendai nenguva yatave nemi panapa, uye tiri kutiwo isusu seSly Media TV Mwari akunyaradzei panguva yakaoma yekuti unosiyiwa nemubereki, zvikuru sei wanga usipo, asi tichitendawo zvakare veprison vakakwanisa kunge vachienda nemi kuti munoita pay your last respect, muitewo board viewing nevamwe muchizodzoka henyuko, zvinhu zvatisingaziviwo isusu, asi tatoona kuti vana sekuru ava vanhu vakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka, akunyaradzei mukoma. Ngokumbirawo pamhuri yeZimbabwe hongu ndiri mujeri hangu, asi zvose zvakaipa ndikuti ndava nekusiya. Kana pane vanozokwanisawo kuda kundibatsira vanenge nebasawo kwakewo, vanokwanisa kundionawo ndoendawo kubasa ndikwanisa kuchengetawo vana vangu nevana vasiyiwa namukoma. Ini paupenyu chandinacho chete ndingori nelicense class 4, but zvoti papa ndakabuda ndakakwanisawo kushanda setariro yandinayo ndakunotorawo class 2 retest hongu. Aiwa, tinotenda. Mukomana ane chitamba driver's license isecurity kumunhu wechirume, nekuti inotokupinza basa ukatogara upenyu hwako. Inini chaiye pandakapinda kuZBC ndakapinda nedriver's license class 4 iyoyo, zvimwe zvinhu ndakazosangana nazvo ndamukati. Ari kuti arifoma mwana womunhu, ari kutenda president, ari kutenda vana sekuru zvekare, ari kukumbirawo zvekare ruregerero kune vanhu vaakatadzira asati apinda muno. Ari kuti ndaamukuziva Mwari, ndaachisikwa chitsva, nditrustei nekundiemploya, ndikushandirewo sadriver kana nezvimwe zvinhu zvamunenge muinazvo zvamunoda kuti tikuitirei kubasa kwenyu. Ngatitange nongoti rese zvimwe zvinhu zvizobuda mukati imomo tichienda kumberi. Tinotenda zvikuru vatariri vepaSly Media TV uye nanasekuru vatipa mukana kuti tipote tichitaurawo zvekare nevava vari kubuda nhasi uno mujerere kuno kubhindura. Vanonzwa kuda Bhaibheri rinogara richitaura kuti vakakomborerwa vanopa kune avo vanogamuchira. Nekudaro ngatiwanewo zvatinoitira mukomana uyu, timunyaradze panguva yaakasangana nayo yekurasikirwa nemubereki, uye timubatsire kuti achengete hama dzake dzakasara, zvikuru sei vana ava. Nekudaro nekuti izvozvo zvinoita kuti munhu azopara mhosva zvekare, kuti anenge akuda kuchengeta vana ava ozopedzisira ave tempted. Munoziva miedzo inoenda pamunhu wese kuti zvisazoitika saizvozvo. Aiwa, ngatimupei basa sadriver. Tinotenda, toziva kuti vanhu vepaSly Media TV hamutinyadzise. Sitanozobvesa tafumana isimbi yebasa. Ndina Tatenda Mapiri, tiri kujerere bhindura. Tinotenda. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.